Chalton Hwende obuda achishora Advocate Nelson Chamisa. Nyaya iyi ine payatangira. Zvatanga vanhu vachitaura nyaya yekuti Welshmen Ncube ko ambori kupi akanyarara kudai so ari kuita kunge akahwanda. Yangotanga ichinzi, is this man considered as Zimbabwean opposition leader? For the previous 6 months, he hasn't even had a press conference to explain the feather to his fans. As cool as a cucumber, he is a useless political figurehead or ZANU-PF light, as we may call him. Ndomashoko ari kubuda panapa achitaurwawo nemumwe munhu achikondema kuti ko sei uyu muchinda uyu anonyatsoshanda sei, chii chinenge chichinyatsoitika, ndo opposition leader zvemashuwa here? Kana ari opposition leader sei asiri kumbobudawo kungaita 6 months usina kutaura kana nevanhu kumbovazivisawo kuti zviri kufamba sei, tichazoita sei kana tichinge tadai so? Ndo nyaya hombe yanga iri kunetsa panapa. But nyaya iyo iri pakunetsa kudaro tiri kuzoona vanhu vakawanda panapa vane zvakawanda zvavanga vachitaura. But ndabva ndasangana na Gift Siziba Osterloos uyo aimbova deputy spokesperson webato iro RCCC, aimbova zvekare MP wekupela ndaba akazobviswa nemarecourse ekwana Sengezo Tshabangu. Ndiye akabuda achitaura kuti his friends like Mateo are accusing him of being paid and working with the regime. Akataura kuti shamwari dza Welshmen Ncube vana Caston Mateo vari kubuda vachipomedzera muchinda iyeyu Welshmen Ncube kuti akapiwa mari akabhadharwa ari kushanda nebato rezanu PF. Saka ndonyaya iri kutaurwa na Gift Siziba Osterloos panapa. But ndiri kuzoona Hwende ari kubuda panapa achiratidza kushora Advocate Nelson Chamisa mushure mekunge pataurwa nyaya iyoyi yese iyoyi. Mushure mekunge apedzawo kuverenga macomments anga achitaurwa nana Gift Siziba Osterloos, avo vakomana veBlue Movement vanova vakomana ivo vakazongoitawo zvinhu zvavo vasina kuzenge vachifadzwa nesarudzo dzakatorwa naChalton Hwende. Ndo paari kubuda Hwende panapa ari kutaura kuti culture, structure, strategy, institution and resources, the 5 key ingredients to win election that President Tsvangirai taught us. Zvinhu zvese izvozvi zvaari kutaura munoziva mese kuti vachamisa vanogara vachitaura kuti zvakaoma kuti urane political party munyika yakaita seZimbabwe ine madictators akaita seaya usina maresources. Nyaya yemaresources yegare inotaurwa. Tobva tatarisa zvekare nyaya dze structure, inyaya yekuti pakanetsa nyaya pachinzi kosei vachamisa vasina mastructures mubato ravo. Saka ndonyaya dzaari kuzobuda ari kuataka. Zvino izvo zvinhu zvaita kuti tione kuti okay, this guy ari kubuda ari kutoshora the way inorana zvinhu na Advocate Nelson Chamisa, kana kuti the way inorana leadership yava Advocate Nelson Chamisa. Tichitarisa zvekare mastreets ese esocial media, kune nyaya dzimwe dzakanga dziri kumbotenderera zvakanyanya pachitauro kuti zvoni va Advocate Nelson Chamisa ava kubva pavakangotora masimba president opposition kurupurwa Tsvangirai vanhu vari kutaura kanzi ZANU-PF ndopeka totanga kutowanawo peace kana kuti kutonyatso relaxa ichiziva kuti iri kuita zvinhu zvayo yega. Vanhu vanenge vachitaura zvekuda kupanana pressure zviya zviya. Saka iko zvinezvi takuona manje vanhu vakaita sana Hwende vari kubudawo vari kuedza kuda kushora. Asi tinozviziva kuti ivo vakagara varimo mupower, ndo varimo muparliament ana Hwende anaani vese vese. Asi hakuna chisvini chatichaitwa iko zvino. Ende takatoona zvekare even kana maMP vatobudawo vachichema nzara kuti tatone 9 months tisiri kupiwa mari. Asi handitsi kuzivawo kuti sei vasiri kuitawo plan pamusoro pazvo izvozvo zvinhu zvese zvinenge zvichitaurika. Vari kuda kuzongomhanyira kunopomedzera kana kuti kunonongedzera vaAdvocate Nelson Chamisa. But inini nhasi ndangoti ndidarike nepano ndichizivisana nemi mhuri yeZimbabwe zvinhu zvinonga zviri kutaurika pano, ndangoti ndizivisane nemi tichionesana zvinhu zvese zviri kuitika, nyonga nyonga dzese dziri kuitika, kunongedzerana kwevanhu, kuitira kuti kana maakuzoona pane zvimwe zvakuitika pakuitika kurovana kana kuti kutukana kana kuti kuzonongedzerana kana kuti kuignorana pamapublic gatherings, mubva maziva kunenge kwakatangira nyaya dzacho kana kuti kunenge kwakatangira magrudges acho. Isusu ndokubasa kwedu kwekuti tigare takuudzai kuti aningi naningi vatotanga kudenana vatoudzana kuti zvakadai zvakadai so.
andisi kuziva kuti imi makatarisa nyaya iyi munoiona sei ini ndangoti darikewo ndichikuzivisai zvandaongorora ndikaona ndonyaya yandakakubatira zvekare panyaya ya Vision Channel yenyu.